Zanupf njambuka lomnyaka kana manga makaterera news idzi kubva kudhara ndini ndinyametishe ndadzoka nema-updates muri yeZimbabwe ende kana uchingoripo unoziva kuti unofarira advocate Nelson Chamisa, show me the signal na ita kuti ahoiko zvinezvi in the comment section ende tobva tangoita zviya bata Zanupf nenzeve uri ikoko, bata nemuchiuno uri kwauri ikoko, rovera pasi kuiti bhakaka. Kana uchiziva kuti unodedzera kuti pasi navo vese sezvandinoita inini chimonya changu chemubrain. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti Zanupf yacho iboikane. Ndadzoka panapa pane nyaya iri panapa iri kuitika ende iri kunzi advocate Nelson Chamisa vari kupa Zanupf sleepless nights because Zanupf yakavhiringidzika iri confused kuti ari kumbofunge chimukomano because vanga vajara akabudisa strategy padhuze vobva ngosvika ngonoti strategy yo yaaronga kana kuti akabudisa akaronga kuti iko zvinezvi ndine structures vobva vapinda kuma-structures nema-US vobva vangosvika vangoti vanhu zvodese zobva zvadhakwa. But this time around hakuna ma-structures, hakuna mashamwari ari renhigirikini, hakuna ma-strategies kana anganyasouti ari kuudzwa politics dzacho dzinenge vari kungodzirovera mubedroom mavo vakatogara palaptop yavo vachitoronga tsoro dzavo zvisiri kunzwisika kuti akaramwa achiri kuda ari kumbonyatsoita sei ndonyaya iri panapa. Saka inini pandiri kusangana nenyaya yamastreets panapa pari kunzi opposition leader Nelson Chamisa says President Mnangagwa and Zanupf are having sleepless nights after he stepped back into politics to challenge the ruling party's continued hold on power. Chamisa last year moved away from active politics after self-imposed Citizen Coalition for Change CCC interim secretary General Sengezo Chabangu snatched the party from him. He had launched the CCC in January 2022 after dumping the MDC alliance. Chabangu went on to recall a number of CCC legislators, resulting in costly by-elections that saw Zanupf regaining a two-thirds majority in parliament. Chabangu has been dismissed as a Zanupf proxy, a charge he denies. Chamisa said he was ready to take Zanupf head on. I'm not shy to be led board a politician because that's my work, and Mnangagwa knows that we have given him a torrid time. He is having sleepless nights because of us, Chamisa said. You might say, how is it possible with that small boy? It is possible and is happening because it is not the size of the dog that matters, but the fight in the dog. At one time, an elephant was troubled by an ant. He said this while addressing mourners during the burial of Tichao Namutandiri 91 in Manywan Village 7, Mondoro on Monday. The deceased is the father of the South African-based activist Munjodzi Mutandiri. Ayo, to cut the long story short panapa, vachamisa zvinhu zvokuti vaingotaura vari kunhingirira saka inangoti bhedo nguo yakati ngodidididi because munozoti inini handikwanise kuzongotora mavideo anenge abva kune mamwe mamedia house because I'm the most targeted media house panapa on internet, the most hated. Vamwe vari kuti Kuliend vachitsvaga pekuchibatira itai zvese vakambotraya kuda kumbotitsara Kuliend TV nhingirikini media house yakatadza kutoreka vakambotraya kuda kunoti uya netumari. To be very honest, mari dzinouya ma-offers achingouya isu tichiti atitengeke nemotaka, atitengeke nezvikorokoro zviakwa, atiterere. Saka kubva ipapo manje pari kupisa, ndosaka ndisina kunhingirina, saka ndangoti ndikonochoose this nhingirikini iri panapa tichingobiga team yekwa advocate Nelson Chamisa nestrategy yavari kutoita. Strategy yo yavari kuita isi strategy ndo strategy because the same strategy ndo yakukoperwa nevamwe vanhu iko zvinezvi vari kungosvika vabva ngoti ngatimbokula timonyarara toita sei. Chamisa wacho anozodii, Chamisa adzuri, Chamisa that cause kudhara iko zvine Zanupf chiri kuitika iri kutotambisa mari ine varakashi group revanhu cause vakati simba raChamisa riri musocial media ndo vavabhadhara zvakapfana zvimarakashi zvakapinda zvakatanga kurakasha. Chamisa akanyarara on X but iko zvino Chamisa wacho haapinduri, haabatike, haauye kana kutaura, saka kureva kuti vangowapa vanhu mari mahara zvekuti vachapedzisira vasingachabhadhire turakashi toramwa, turakashi tobva tapepuka, turakashi tobva tatanga kutorakasha varidzi veurakashi vacho ndokuchanga kwakuenda nyaya. Saka muri Zimbabwe ipapo pari kupisa, to be very honest with you, ndo pari kuita kuti Zanupf iite sleepless nights kuti mukomana waari kuita sei, tanga tainvesta mari kuti tidai so, akada kuita ma-structures tatangunganidza mari kozi vamwe mari dzadzine dzatobatirwa tanga tatobhadhara nhingi kuti azodai so. Zvanzi aiwaka handiti imimi muri kuda kudhingirina matora mbudzi muri dzawaya sipo
vhiyai zvenyumbudzi dzacho tiripo. Hatisingakanganwa madhezi ejecha. Jecha rakadirwa, jecha rakanetsa. Unozoona kuti panapa padirwa jecha panapa, but kuvhiringika manje. Saka zvadira jecha racho radidwa papi. If you still remember madhezi ejecha, vanhu vaibvunza kuti jecha racho ndiripi. Poza yangoti aiwa ndingozvidira mavhu tozvidira majecha. Vanhu vakati kudira jecha ari kuita sei? Vakada kutarisa kuti achaita sei? Achava nemasoja manyowani here? Achava nemapurisa ake? Achapandutsa mapurisa aripo here? Achapandutsa masoja here? Pakatanga kuchinjwa pachishafelewa mumabharaki machinji pachingoshafelwa pachitsvagwa kuonekwa kuti ndiani angatamba kana kuti angawirirana naChamisa wacho. Zvese izvozvo Zanupf iri pakuvhiringidzika, iri mudondo, musango chaimo, because havasi kuziva kuti chii chiri kunyatsorongwa nemunhu iyeyo. Iko zvinezvi tati 9 days Chamisa pakutaura kuti nyaya yacho zvinhu izvi zvichaitika zveshuwa zvepolitical party new movement inoita sei iri kuuya. Anga angoisa tumahints, boom, 45 days Chamisa Gweza vazobuda after 9 days papa akuadresa. For sure vanga vakavhiringika kuti saka asi vakuda kubatana naGeza vari kutadza kunzwisisa kuti what is the strategy now? Chii chiri kunyatsoita sei? Chiri kunyatsoitika. But zviri kuitika, garai mune zvamuri kufungidzira ikoko. Vamwe vanenge vachinyeberana tiri kuziva zviri kuitika. Chamisa achazodai aiwa azopera asi kudzoka aiwaka. Hatiti mukuti mukuziva. Garai nezvamukuziva zvozvotoni. Isusu tiri kungoti Zanupf yazvambuka lomyaka baba. Pari kuzvambutswa munhu kwete zvekutamba. Iko zvinezvi unongoziva kuti kungorova huruva kungonzwa kuti pum. Kuti vari kungofamba vari kutowedzera magadhi. Vari kuziva kuti strategy anoshanda nayo ndeipi. Ada kuuya nanani, arada kuti sei tomuchinjira here. Tobati 2030 here. 2030 chichi munhu akangonyarara. Angoti chakaenda ngode. Why? Because vakatarisa kuti ivo vakati chakati kujunga vachitesta. Zanupf inotesta. Unowanzwa kuti izvo so vada. Ivo vanongona akadai ari z. Chamisa akazodai. Vakatarisa vakadai so. Vanzi via imbudzi yacho toni. Unoziva kuti munhu anenge akangotarisa vakamboenda vakambonoba account yake yex handana nhingirikini vakanoiba ivavo unongovaziva mana nhingirikini ivavo vavaiba kutsvaga kuti tomubatira papi chii chatinganyatsoita nemunhu uyu. But to be very honest with you maZimbabweans, pari kupisa ndochokwadi chiripo. Strategy yaChamisa haiteedzereke, haikopereke, haihijekeke this time because kumashure akazvitraya. Munogara muchipopota ita mastructures pakasiyiwa MDC mastructures anga ariko, but zvakati makaona zvakaitika mastructures imomo makangosvika vachingonopinda vanhu vanga vari mastructures ndobva vakonzeresa. Even pane mazuva mashoma ndakaona Morgan Komichi achibuda aida kutraya kuda kureason achinzi shamari zvamakatoita ndimi makatoparadza opposition. Nawo makuchema kuti hatisina active iripo iko zvinezvi. Because Zanupf zvainoita mistake hombe ndakaona iripo. Pane vanhu vese vanganzi vada kuita zvikuda kusaidira kuti angada kushandiswa neZanupf zvezve. Zanupf ikakushandisa ikaona kuti hausisina relevance, haisina cheicho ikwanisa kubatsira nacho, inokusiya wakadaro. Ukanongobuda uchingosumudza musoro kuti but pepe pakazodai so vanenge vatone chimhosva chako chavakagotokuisira paside. It's like vanoshanda newe votokusiya uchipara mhosva kana vanotokubatsira kuti utopara chimhosva vobva vachingodai so. Panoda kuzosumudza musoro ndinobva chatovhurwa nyaya yonzi mubate akazodai akadai. Saka tingoti mari yeZanupf inonetsa kudya, inorutsisa, muchaisvipa mukarega. Mari yekuti ukaidya unozongosvika pakundigenera. Ndosoka ndichikati tingoti Zanupf aiwa yazvambuka. This time iri kuita kushaya hope. Muri Zimbabwe ndisingapedze nguva yenyu kana uri muSouth Africa uchida kuregisterwa company ubva wavhurwa FNB business account. Zvinhu izvozvo zviri easy, zvinoitwa nemunhu anonzi Owen weEducation Research. Zvekuti work permit start permit hauna ndozviziva. Ndosaka ndatoya nenhamba dzaOwen kuti mubate Owen akuvhurirei. Usaswera uchivhairirwa nevamwe vanhu vachikuudza zvekuti bank account chinchi. Iwewe enda unovhurwa yako naOwen because mazimba akangoona kuti chakati hauziva nokuvhairira. Manje inini ndakava nechifumuro, ndiri kufumura kuri kuwanika tuma connections twese. Vhurirwa yako account nepassport yako chete, itirwa company registration nepassport iyoyo chete. Same process iyoyo inoitwa nemari shoma. Mari yekuti ndakaitaura panapa kana Owen wacho anoshaya hope makungomufonera. Saka imimi zvaunongoitaka ukatora nhamba idzi raw screenshot kana usati wapedza kusave izvo so wotora nhamba idzi ena unotora quotation udzwa kana mutengo yacho udzwa zvakanakira ahomana uza kuna vamwe vanhu vari kutambura nemabookkeeping. Ndakambona vamwe vanotuma company twenzara tucompany twechinherera zviri kuramba. Batai Owen Education Research ndo baba wenyu panyaya dzekuregister macompany kune vanhu vane passport isina permit vaya. Baba wenyu pazvanje manje ndi Owen ndiye anokwanisa kuzvigona chete. Vamwe vese ava ameno zvenyu mukada kuzonoriska. Ukaona munhu anosimbiswa nakuliendika ndiye anenge ari chaiye. So contact him on the numbers that are showing on the screen.